Kuri sei kunobviwa? Kuri nani? Handiti. Aiwa zvakanaka. Pfugama henyu madzimai ndikunamatirei. Ndikuona madzodzo pamberi peuso hwenyu. Ndikuona zvekare jambwa munyama riri kufamba riri pamberi peuso hwenyu. Uye ndikuona nhamo yakanyanyisa nekuchema zvakanyanyisa mukati mehupenyu hwenyu. Kana ndareva nema moti aiwa. Jambwa riripo notozviona unotogona kutongopomegwa mhosva yandisina kuita. Last time apa ndanga nditori kumunda ndatombosungwa kumapurisa uko ndichinzi ndanga ndapa. Zvakanaka mwanangu. Zvakanaka hazvina mhosva. Amai vari kupi madzimai? Amai vangu vakashaya madzimai. Right. Ndandaona pamweya madzimai kuti mai vakashaya asi mashairo avakaita anga asina kumira zvakanaka. Saka naizvozvo iye akakonzeresa kufa kwaamai ndiye akukandira dzimwe mhepo kwamuri kuti amai venyu vachikuuya kwamuri vachikumukirai kubva kumakuva asi zvichikonzereswa neuyo akauraya mai venyu. Makambozvinzwa here izvi madzimai? Aiwa madzimai kutotangawo kutozvinzwawo. Kana mamusati mazvinzwa asi izvezvi mazvinzwa nekuda kwekuti kana matotsika pano aiwazve ndoti dambudziko rinopera. Simudzai maoko enyu madzimai ndikunamatirei. Matambudziko anopera, hapana chisingaperi panyika. Anditi ndosaka Jehovha Mwari vakatuma vatumwa vanenge isu kuti tizodzikinura nyika. Naika ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi. Naika manzwa vhesi randaimba madzimai. Vhesi randaimba riri kududza kuchema kwamuri kuita richizodudzira zvekare ngirozi dzedenga dzichinzwa tsitsi kuti aiwa mwana atambura asi ine ndichamudzikinura. Naika iri vhesi rizoimbwa nedenga kuti aiwa kunyaradza nekuedza kutonhodza mhepo iri panyika. Iyo iri mhepo iri kutumirwa nevedzinza nevamwe vasiri vedzinza vandambodudza kuti vakauraya amai venyu. Muri kundinzwa? Aiwa ndinotenda nazvo ndongokumbirawo zambuko madzimai. Madzimai, ndikuona zvekare kuti kana imba chaiyo iri kunetsa kumisa, kana mukomana chaiye anomisa kuti muri kumushaya. Ndanyepa here? Aiwa, hatidi vanochema. Aiwa, kuna Jehovha hakuchemwe. Kana imi makuchema makududza kuti aini ndiri kukushungurudzai. Ndizvo kukuudzai tsanangudzo idzi ndida kuti muzive mafambiro amuri kuita kuti kana makufamba makuzoona madzudzo makuziva kuti aiwa madzimai vepaglenoraapo vakabenge vareva. Amen. Ndinotsvaka kuti mubve pano mava nezambuko nhasi chaiye. Munombovata muchirota munomborota muchivata nemurume nhai? Chokwadi madzimai ndotovata ndichivatiwa nemurume. Kumbirawo mundibatsirewo madzimai ndatambura madzimai. Eka, aiwa ndoda kurigura dambudziko iroro asi pane zvishoma zvingade ndarama zvandoda kuti munge muchindigira pano muzuva ranhasi ndimandapedza nedambudziko renyu nhai. Madzimai ndikuda 2 liters yemafuta ne5 kg yemakaroni nhai ne Andrea. Isha, ndazvinzwa mambo wangu. Ndazvinzwa mambo wangu. Aiwa. Ndazvinzwa mambo wangu. Andrea, John. Ninakumurwira mwana we. Aiwa. Ninomurwira. Aiwa. Jona. Dare renyu rakaoma madzimai. Dare renyu harina kumira mushe. Ndida kurwisana nemadzinza akasiyana-siyana ipapa. It is finished. Zvakanaka Eda. Zvakanaka Yaria. Zvakanaka. Madzimai nawenyu akaoma. Yakaoma nawenyu madzimai. Ipapa nanchirwisana neuye wanambotaura kuti ndiye akauraya mai venyu. Akudirwisa akati. Kuiwa musunungurire mwana uyu.
ndikaramba sezvamanzwa kana manzwi matauriro andaita ndikaramba ndichirwa mumweya ndikataura kuti aiwa mwana uyu ndiri kuzomurwira naizvozvo chazadzikisa shoko rangu hondochero yakaoma yakadii asi ini ndakatumwa pano panyika kuzodzikinurwa nekutonhodza nepari kurwadza nai saka sezvandamboreva madzimai kana mamazvibata ndandamboreva ndikati ndikuda 2 liters dzemafuta murwidzi wezimgold nine danda ndoda kubata kuti ndinge ndichikamura mhepo iyi nai ndikuda zvekare ne5 kg yemakaroni ndikuda zvekare ne1 liter zvakanaka ida 1 liter yemukaka nai uya wemubhoxi ndizvo ndikuda zvekare nemalemoni 3 amuchaya nawo pano ndigokuitira munamato ndigovaka munamato asi zvandataura ndikuzvida muzuva rino ranhasi ndatenda zvangu madzimai chifambai henyu muchienda kunotsvaga zvandareva asi pamabvisa ipapo musatye nekuda kwekuti wedenga ndiye ari kupindira ndiye ada kukusunungurai handiti madzimai ndadzoka madzimai aiwa ndauya nazvo pamafuta ndangozongotorova anga ari mumba ndashayiwa mari yacho yekuzotenga mafuta hakwani munamato wandida kuzenge ndichikubatirai nekuti ndicharara pazamara ndichipira munamato wenyu kuna musiki kuti todiko asi ndichamakumbirira mafuta aya ndomaitira munamato ndobvunza Jehovha kuti zvinoita here nekuti kana mweya uchinge wataura kuti 2 liter 2 liter inofanira kunge iri 2 liter nai Yeria. Zvakanaka Holy Spirit. Maremona ya madzimai ndichaita kuti imi muende nawo kumba kwenyu. Monoboilisa mvura, moisa mafuta, dropu remafuta, moisa munyu, mochekerera malemoni, mochimwa mazuva 3. Ini pano handipe munhu chii hapana chandinomupa. Ndinomupa zambuko remalemoni chete neminamato iyi ini zvandichange ndichinamata nazvo pano pasowe kwemazuva anokwana kuita iwo 15 days ndichange ndichitsanya ndiri pano. Pamafuta aya madzimai tikudzwa nemweya kuti aiwa kana tichinge tetera kuti 2 liter inofanira kunge iri 2 liter. Ranhasi ndichitanga munamato wenyu nemutsanyo wenyu ndichinamata nemafuta aya asi mweya uri kundikurudzira uchitaura kuti mwanangu dai waudzaka uya ari kuchema kuti ange achiwedzera mafuta aya kuti ange achipedza munamato yedu nai mweya woomesere munhu ndiri kuti chete endei munotsvaga.